sezvakavimbiswa neRing Driving School kuti amai Gretman vachabatsirwa kutora license, aiwa malessons atotanga nhasi vaenda kuma-oral lessons kuti vatore provisional license very soon, then Chitambi after that. So vaenda naThomas Chijanje pamwe chete nemurume wavo Gretman. Zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka, asi manetizens ari kuti vedweka mai Gretman dei maregera zvachose kuramba moswedera pamukomana anonzi Thomas Chijanje. Aiwa iBet News vamwe vakati nhaiwe Thomas kondiwe instructor here wekuRing. I hope it's not what I'm thinking. Mukadzi aenda Gretman wo ari pregnant asi Thomas chero kasong kazoisa background pevideo iro ari kuita kunakirwa nebaby. Iwa my Gretman guys, she is such a vibe. Ngava nake kumeso. Oh guys, this is nice. So tiri kufara zvikuru kuti yes, it is happening. My Gretman deserves the most comfortable life. She's truly a blessing. Her love, strength and support are unmatched. Manetizens ane mufaro vakati she's beautiful, always wearing a smiling face. Havangatadza kugara vachinyemwerera, vanozvidyira food yavo vega. Thomas apiwa warning nemanetizens vakati ukangodyira Gretman mudzimai wake tinokuitira GoFund yekukuzvambura lomunyaka. She is sweet and brilliant, and may God fulfill all her wishes and good luck on the driving lessons. Zvakaoma, now she has to be driving today around nemwana ari kuuya uyu plus chikomana icho. Yes, it makes their life easy, but kungoti she needs to relax as she goes through matest aya. VeRing vapromisa vakati hazvimboendi napamwe, musikana ari kutora Chitambi ende tinenge tichingova navo mumunamato kuti upenyu hwavo uendeke zvakanaka. Titende guys for watching. Before tavhara vanofarira manovels, you can follow the link in bio channel yedu itsva inonzi Zim Novel Narratives. Ndokwatinenge tichisa manovel tisazvisanganise zve guys, kuitira kuti tizive kuti uku totumira chero vana vedu vari kunyora, vana orevu vari kudawo kudzidza namabhuku, moziva vanakomana toziva kuti vafarira zvokuverenga tinovaverengera. Iwo chavo kungoisa ma-earphone woteerera takaenda. Thank you guys so much for watching, and do leave your comments.